Panonzi paMupapa, kwaMupapa muTriangle. Ani muri kuona nzimbe dzose kuita dzakadai, kwakazara minda, ndokwandigara kuno. Saka tichingopedza nzimbe idzi, panokoperera nzimbe ndopanotangira misha yedu. Isu takugara, handina kuudza takugara kuno kunonzi kuChingwizi. Tichingopedza nzimbe takutosvika kudzimba dzedu. Saka o nguva yedzimbewo muno, aiwa, vamwe vanoda kuita musika hwekuba nzimbe, asi hatikurudziri vanhu kuti vabe nzimbe nondozotigadzirira shuga yatomwisa tii. Ukabatiwa uchiba nzimbe, kune vanotorinda nzimbe vanorova zvisingaiti, unomanyisiwa zvimwe zvekuti chero yoga unoita spidi yekubanana. Mukona weather kuda kunaya, kuda kuda kunaya. Tasai zvakakaita ndoweather iyaya yekuti unenge warasa mombe, mvura ichiuya apa usingachaoni kuti mombe dzaindepi kana kuti mbudzi. Manje kunoku mombe dzikapinda munzimbe vanodzivharira. Vakangobata mombe dzako dziri munzimbe vanodzipfigira kundodzitora ikoko. Faini yaunobvisa ipapo ka, unobvisa mari yakakura chai chai. Saka ndiko kuno kwatiri.